Like mastress social media manje nosukura nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei pane nyaya isinganyanyofadza isingatofadze andauya nayo andoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri asi yekutanga yanichakuzivisa inofadza kuti pane vese vari kublawayo ma artist vanoda ku record handiti makasununguka kubata vanonzi Dr. Kaseke vanotungamirira inonzi Mabon Fresh Mabon Fresh family handiti vanoe studio inonzi Mabon Fresh kobla wayo so makasununguka kubata pa number dziri pa screen also murapi kana une chirwere chauina cho uchinzwa uchirwara aiwa uyu ndiye mukuru wana chiremba zvakare so wakasunungo vabata pa number dziri pa screen chizvudi zvudi kwese kwamuri wazukuru wangu ndichikutenda ine support yese yamunotipa pano pa channel penyu basa richienda mberi nyaya ndauya nayo wazukuru pa manero ano panguva ino masikati ano kana uri kuona masikati hainyanyofadza ndeye mudzimai uyo azvisungirira azvisungirira wazukuru abva anyorawo tsamba yandaisawo panapa handiti ameno mukagonawo kuiverenga asi tsamba iyi iri kuratidza kuti murume wake anga achinzi Joseph Jose so mudzimai ari kuti zvoni zviri nani ndife nekuti murume wangu chekutanga hadi kushanda ane husimbe aita husimbe kudaro anondishungurudza zvanine ndashanda zvachona izvozvo anouya futi otanga kundishungurudza achipopota achituka achitaura zvakawanda wanda so mudzimai ari kuti inini ndaremerwa noupenyu munhu aiita kuti ndiremerwe noupenyu ndione kuti kufa kuri nani murume wangu handiti chikuru chachema nacho husimbe kuti murume adi kushanda ndini ri kutoita zvese ndini baba ndini mai ndapedza kudaro futi ndoshungurudzwa nemurume wachona so zviri nani kuti ndife chinova chinhu chinorwadza zvikuru kurasikirwa nehama nenzira yakadai tichiti nematambudziko kumhuri iyasiwa nemudzimai uyu handiti ameno azukuru kuti munozviona sei panyaya iyi yekuti mudzimai azviuraya nekuda kwemurume ameno kuti iye sinsi anga ari anga achishanda aregerere hake kungobva kungosuduruka pamurume akadaro anoshungurudza onozviraramira ari pakewo nevana achishandira mhuri nekuti izvozvi vana vatosara nesimbe kana chiri chokwadi chekuti baba vaisimbe uye vaishungurudza mudzimai zvotorova toti vana vasara nesimbe vachatofa nenzara nekuda kwenyope yakadai handiti ameno munozviona sei also tisingakurudzire kuti vanhu mutsamwe kusvika pakuzviuraya hazvina kunaka izvozvo wazukuru handiti so ngataurira necomment section kuti munofungei nezvemudzimai uyo ari kunzi azviuraya atonyora tsamba yekuratidza kuti azviuraya nekuda kwemurume wake ane husimbe uye anga achimushungurudza azopa chikumbiro chekuti kana muchinondiviga endai munondiviga panext nepaguva rababa vangu meno wazukuru ngatinyorei kucomment section kuti munozviona sei nyaya yatakuvigirai iyi kuti munoiona sei isusu taingoinhongwa masiriso esocial media hatina kuziviswa kuti yakaitikira kupi but yaitikira muzimbabwe handiti but kuti kupi chaiko chaiko uye nemazita evanhu hatina kuziviswa asi inyaya yatoitika zveshuwa shuwa handiti so ngataurira necomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi from uncle said the only zimbabwean uncle pari zvino ndichiti Mabon Fresh family much love.